Zvaholi 10 zvinokunda ngoma kurera apama zvekunyadzisa mudzimai wake nekumudana kuti ibishu. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tisataenda kure vaya vasati vajoina Diaspora Cash Funeral Policy indonguva yacho iyoyi inomboita nezvei. Diaspora inokupai cash kana muchinge mawirwa nedambudziko rerufu. Immediate family kana extended family inokaviwa zvakare. I'm going to leave the link in the comment section. Imimi mufollowa link riya muchandoudzwa kuti how much you pay and how much you get out of it. But anyway, regai tindirire mberi nenyaya yedu. So Kimberly akashinga zvachose nekuti baba Jujuka vanombokanda majoka kepele juve chaiyo. So yatanga nekunze papikicha yaiswa namai Juju vakabatwa mapfudze chaiwo. The guts to hang your hands on my wife. We are looking for him now. Next year's on the iyo. I'm taking you back to your father. I will take you back to Nkosi. I'm good. Ndobva vaona kuti aiwa zvavari kuedza kutaura hazvina kunyatsosvika nenzira yavari kuda. Vabva vanyora ndokuti at Kimberly Richards, you want to keep embarrassing me, so I can really be that perfect example of the artist that married Bishu. Izvi hazvina kubuda zvakanaka zvachose zvaita kuti internet yose manetizens ese acomplain kuti ko interview wakaita kwa DJ Ola iya, was it not enough kuti unyadzise mudzimai wako, wadzokorora zvakare, mwana wevanhu achafemera kupi kana muchinge muchirwa kumba kwenyu madii madzisorovhera kumba pane kuzouya papublic muchimunyadzisa zvakadaro. Vamwe vari kuti Kimberly wacho ndiye asiri right, why akangogara kumba kwa Holi 10 ikoko. Holi 10 anonida one thing, anofanira kuswera nangoni achidzidziswa manotes ekuti kana une bebiwo riri famous warakanaka unodhila nevanhu sei, nekuti pamwe pacho aiwa panotozoonekwa kuti mukomana ari kutonida help. Zviri kuratidza kuti Holi 10 ane toxicity yaainayo zvachose. Kimberly is very patient and sekutamba mudzimai uyu ari kutongotukwa vanhu vakatarira, ane mwoyo wakasimba. Vamwewo ndo vari kuti pane zvinenge zvichitoitika kubva kuseri ndozvinoita kuti upedzisire wakuchengera nekuti unenge une zvimwewo zviri kukunetsa. So guys, ndo zviri kubuda manetizens izvi kuti mukomana I think he needs help, otherwise acharamba achirudunuka zvinhu zvichitoshata. How do you embarrass your wife like that? Kumudana kuti Bishu. Do leave your comments on what you think panyaya yedu.